magona handiti nhasi mabata time ndozvandoichida tinoda kuti mukasike kuuya handiti toti gagagagaga malesson edu mamaita mudzokera kudzimba handiti hamuna chikora mundonoenda kumba iholiday ka munoenda unotamba kumba handiti but iwe wazobhadhara imari yako kuenda uchichironza chiti uneza zuri toida kunoprintisa mapapers aya handiti toida kuprintisa mari iyo inotoshanda It's iyo extra lesson. mari baba It's extra lesson here. tikuisa maextra lesson. Yeah, I'm coming. Eh? I'm coming. Matosvika ka? Yeah. Mukati mukani munoedza muchauya. Ndadzina madam ndiye kuno. Hanzi muye kuno. Ndokwamarewo. Ndimurabhadharisa mwana. Murabhadhara mwana. Mune mwana wenyu pa. Ndauya kuma extra lesson. Imi muzodzidza. Eh, ah, Ah, baba. ndatu. Ah, baba. Eh, ndatu. Ndaitizwirewo baba ava. Chikoro chakandipotsa ndiri kuhondo. Munodzidza. Munodzidza nevana. Eh, ndati pa- Munodzidza nave da. Aiwa. Boss. Haina kudzidza nawe. Eh. Ndinodzidza ndega. Aya manje maklasi edu tobatanidza batanidza totora grade year. Grade year. Mongona ngoni grade. But munoenda grade G. Mongona ngoni grade ndongo. Tokupinzai grade G. Grade G. Universal. Universal. Eh, ndopinda changu grade 3. Ah. Unopenga baba. Eh, Ah, tisiwadzisizo. Kwasi Ah, vakuru havazonzi vanopenga. Asi ndozvoita baba wako. Aiwa, vakuru havazonzi vanopenga. Vanongonzi vanenge vasiri right. Na saka rege ndipei ndi. Ndofunga idoro. Right. Panenge vachida mari kana muda kujoina. Eh? Kana muchida kuuyawo malesson. Eh? Panodiwa mari manje. Mari. Yekubhadhara malesson. Iwe nyamhanza iwe usada kutamba nazvo. Mdara ndofunga idoro munotokumbira mbuwana pekunozorora. Iwe nditengera doro rewe. Ah, mdara. Ndati handisi kubhadhara. Sekuru, panodiwa $10 per week kuti mudzidza. Eh? Panodiwa $10. Vaudze zvako mwana. Ndarasikira kumari yekumba kwenyu. Aya, muna marasikira kumalesson. Marasikira malesson. Don't prove me to go to Ah, to, baba. to approach the sense of that sensitive that you me to your young girl. You know? Ngoshandisai mutauro wenyu kana ba musi muchiona here. Sekuru mukutaura nebroken English ka. This broken English that you know to maintain. This teacher is the owner of the English. Aiwa, aiwa. I'm not the owner of broken English. $10 per week. $10 mate. Per week. Kwaenda ndinobhadhara pamwedzi. Sekuru, Government vanotora kuhurumende. sekuru, Ini ndadarika 60 years. sekuru. If usingagone chirungu, Yes. gara mavhara chigaba chenyu chirungu kuzvinzwa. Oh, oh, ini kureva kuti ini to If close the usingagone chirungu chacho ragara manyarara zve. Nokuzvinzwa. Thank you very much. Nipinire. Saka mugona kuenda ini Eh, mozouya mune mari. Handiindi. Unoenda Aiwa, endai izvi. Tinodzidza. endai Makutotikangani, Makutotikanganisa. Makutotikanganisa panapa. Mari zve. Imi. Security of this school ndo yandipinza panapa. Ndapinzwa nemukadzi wako. Anga asiri kuti hamuna kurongeka. Chandei sekuru. Eh? Handei. Kwamba varatidza. Gedhi. Kwamapinda nako ndiko kwekubudisa futi. Munobudisa neko. Aiwa, ngai mama imi. Aiwa. Chikoro chine chebhajeti. Ah, bhajeti kachikoro. Imi munobuda.